Agora umbo zere. Rumaka gawe umbo zere. Both baba ele tapeza ali ukuri basi. Imawaya nani? Ini ndo yaddenga nanichifungidzira kuti pachange paine munhu akakonzeresa yacho achinzi achasamunwa achasamunwa takakuti iwe mawitness ando zvakataura zvakazwa iri mawitness kwete kuti usamuna munhu ndinenge takataura changa vakati zvoni toda kuti munhu achona asungudai auye aiwa isi takatoda mawitness ekuti wakamubata mukadzi ndizvo zvandikatotaura zvino kana vakuda kuti uyu munhu asungwe iwe ndiwo unotokwira dare rikukwirira ichi chikomba ichi kwete kuti tiite witness wekuti wakabatwa nomukadzi uyu hatina umboka ichi isi darina umbo iwe ndiwo noumbowo ndiwo nokwirira uyu chikomba chake isi takatoda mawitness ekuti uyu akabatwa zveshiwo taura kuti ndinofunga kuti kana iri nyaya yekuti dambudziko redu rataita nderekuti muvhileji medu tasangana nacho saka hatina kuwana mukana kuti vanhu vangakwanise kuya vakwanise saka kana uri nhasi wanga usina kugadzira mawitness yako ndekupa rimwe zuva ramunofanira kuti muuye nemawitness iri zuva iri ini ndeve ndakutonga uripo usipo nevaripo ivavo ndotonga pamusoro ini ndoda kutaurawo inyaya yevanhu vari hasi kuchengeta mari ementeneti izvo zvimwe mwana akatogara mari yechikafu cheche handina akapa vana mapendi angu pamwe vaenda kuholidhe akapa vana hasina kuana kukwana saka paine handichazivawo zvinhu zvangu zviri kunayo zviri panze ndeupo uri kutaura ndiye murume wako akarora mumwe mukadzi vachakurara mubhedha wangu wemwana wangu ndowakurara nemukadzi wake iwe gara zvakanaka uri murudzi unobva kupi bahawadi mambo wako ndiani kwachiwesha hakuna zvakadaro shava ite zvakadaro nyashanu hana vana vanodaro ko iwe wakazotora kupi ndinovinga kuti nyaya dzangu inini nemudzimba wangu pane zvinhu ndachikaba pakunoita kuita sei nekuti nyaya dzekutaura dzekuti ndakatora zvinhu zvemukati ndichipa vana kuti vaende nazvo zvizive pamusoro amai vangu ndinovapa zvakainotaura munhu 1 at a time iwe taura nyaya yekuti piri nyaya yekutaura yekunzi mubhedha ndakumbira kuziva kuti mubhedha waakutaura mubhedha upi nekuti munhu haasi akambosvika kumba zvekuti anotaura nanzi andakatora mubhedha saka mubhedha warutaura ko zvanzi zvinhu wakaburisa panze handita zvinhu zvakaburisa muimba yacho ndakaenda inini mushure mekunge ndafona ndichida kuenda kubasa ndikati ndinoda kutora hembe dzemwana ndakabuda ndisina hembe dzepamiri chete nemwana uyo ari kumusana ndaenda bva nditi uye ndikasvika zvinhu zvangu zviri panze ini ndakatoenda ndega nemunina wangu ndikatofonera mai vangu avo ndikati ndaona zvinhu zvangu zviri panze vakandita usabati siya zvakadarika kicheni kandaibikira akapwanya ndakazvionera ndega makatora picture yezvinhu zviri panze handikaratidza kumwe munhu ndandiri munina wangu ndakatofonera mama vangu inini ndakatotara mubhedha urehwa mwana wangu akaenda mukomana ne11 years akatosvika ati mama mubhedha wenyu wamataimbirara night chini ndo mubhedha wokurarwa nemukadzi wake waakatora mubhedha inge iri saka zvinhu zviri panze dzimwe hembe dzitori panze nemapushi mwana wangu akayachitaro zvikanzoni ndikanzi ndisabate zvinhu zvamama siye zvakadaro akavapa vana hembe dzimwe hembe dzangu dzitatu dzitoripo ndaboda kuya nadzo nezvipfeko zvangu zvemukati izvozvo zvakatoya zvekusunga zvemupepabheki zvindatozvisiya zviri ikoko ndikati anorongedza zvinhu zvangu pakudii apa zvinambokwana zvinhu zvangu izvozvo ndikuenda kunguva kasingapera ndichaziva wakatoroora watoremwe mukadzi mbopindura mubvunzo wako wanomwe mukadzi uyu usati wapedzerana naye mudzimai uyu kutora chokwadi ndakazama nepandinogona asi rizowa unokuzaikuchinda kuti nyaatenderera fuaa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 apindura mubvunzo zvinoitika kuti nyaya yekubati
iwe unopindura zvaunenge wabvunzwa, woteerera mubvunzo wakubvunzwa zvakare wopindura, woteerera mubvunzo uchipindura, ndoti nyaya itasanuka. Nokuti iwe uri kutaura hapana ngari kupana pakwei amusoro changano. Nyaya iripo ndeyekuti inini nemudzimai wangu tine kusawirirana kwakakura kusina kukanganisa. Kusawirirana iko kana tisingakanganisi kunoraudza makore anokwana kuita 3. Mabi angu akachenjera pakutaura, anondibvunza kutaura. Asi zvaanoita ndezvekuti kana mukaona bhutsi yacho ndakaipfeka inenge ichipenya so asi ichishinya. Mudzimai wangu anokutaura nezvazvo. Zvese zvatiri kutaura nazvo zvekuti chikomba izvi inyaya yekuti panyaya kubuda kwaakaita achienda kumba kuna natezhana. Ndinoimba kuti ndakambotaura pamashure kuti uyu anoita 3 weeks ari papa natezhana svondo kumba kwangu inini. Kusvika madzikuda nyaya dzakabuda dzese dzakarambwa musunga atezva kuti handidzizivi, asi ana sekuru panauya kumba ndakavataura pane tsika yakaitika pakati pangu nemudzimai wangu yakafamba so kukwirwa dari kwatazoitwa inini ndiko kunge inini manje ndawana mudzimai wangu pa 11 months dzaakagara papa atezhana ndopasunga nyaya yedari. Inda uchinyepa so asi nyaya yaunza uyu kunokudari nyaya yekuti akaonekwa ari pamba pouyo kuzviri kuti 11 months dzawakutaura dzadzimwe futi witness wake ngokumukadzi wacho paakagora witness wacho ari apa ndimba mukuru namenyini paukama hwavo inyaya akatogadzira kuti achida kuti hama yake ipinde. Baba mukuru namenyini wachindwa ava neukama mukadzi wacho atoripo, mwana wangu akatonotaura kana tikati nhasi tikasvika mukadzi akauya vatone ukama nemukadzi witness. Ndinokupa musoro changamiri, ndinokumbira kuti mobvisi usiyane nemukadzi wangu. Ndicho chinofanira kutaura ichocho. Ndinokumbira kuti uko kwandakaita siyana neupenyu hwangu. Ndicho chekutanga. Chinhu chepiri, moblessing kutsikana kuti iwe unetsika yako yoita ndachigara. Inini ndinoda kusungirira. Pamusoro paizvozvo, moblessing wakaenda kunotora vana vakuti handisi kuchengeta. Wakaenda kunotora vana nemunhu akaine masa. Ukandobvisa vana vako vari pachikoro kuHarare. Vana vako vasiri kuHarare. Akutaurwa ndiseku ndibaba vangu inini ndatezvara vake vakanotora vana muchitiranga mendaenda kumaintenance vana vanogara namai after 18 years ndopavanozoenda kuna baba muchitiranga ndopa ndakatora vana mukomana mukuru anga akamutorakidza padandamira ndopa akamesa kuma extra lesson mwana asiri kuenda kuchikoro ndopa ndakatorwadza ndatora vana vangu vakati mama vanhu taishungurudzwa ndopa ndakatsvaga nzvimbo musikana aidzidza kuHarare ndikati mwana wangu rega ndimudzidzise mwana aenda kuchikoro ndikatomuudza mushure anga taenda kudare zvikanzi vana ndianodzidzisa achibhadhara $60 pamwedzi school fees ndiyakubhadhara iyi ndeyechikafu chete asi haana kana chaakugobvisa musikana uyo asi kugodzidzisa wega mushure ngemazvo zvakudza vana kunzi imamusichi vana vangu vana vachigava ndokuhura mwana akatoyashundudza izvozvo. Pamusoro yechangano unoda kuti kudii newe uchatibetsa udari munewe okay ipamkana sekura inini pamusoro imo inini ndine baba vamopresi nhau iri kutaurika iyi inhau yamakatonga mama asi chokwadi chiripo ndechekuti inini murume uyu paakutaura kuti mudzimai wake aiuya kumba odzoka kumba mwana aifanira kuti handina chandiri kudya kana chikafu hamuna kana hufu hamuna kutaura kutaura kwasha uyu gore rapera iyoyo ndopaakatodzorera matsaga echibage yandakandakamupeyisa inini aibva kumba kwangu mwana wake first born wakutaura ane 11 years akatangira zero kumba kwangu kusvika asvika grade 5 nhasi haana chaaita mukwacha mune ndikamutora ndikametsa kubasa ndichiti dzimwe dzimwe akashandura chi upenyu kana kuti achandizivawo pamwe akava ndakamutora achienda nebasa kugoridhe ndakashanda naye pakaita mari akakwanisa kunovaka imba yakubvisa zvinhu zvemwana wangu mumba imomo achiti ndikazviri panze akazotuma sadombo ari kuisa wamambo ukuriva siko akauya kumba kwangu akati ndauya neguburo remwana wenyu ndatuma natezhara wemwana wenyu kuti hasada kumboda kumba kwavo ndikati ndiudzei nyaya yakurambira mwana wangu akati handina kuudzwa nyaya ndikati kana musina kuudzwa nyaya ko gubu racho mucharipa muchiti kudii akati saka ndabika mbodza ndakudzoka achibva adzoka mambo
mukupisa mambo iyeyo mushure akadzoka mkwasha wangu ndakamupangurwa kuti dzimwe dzokachatera mukadzi wake haana kutera kusvika pari nhasi kusvika indazokwira dare kuya kuno ndichida kuziva kuti nhau iripo ndeyekuti achiri kuda mwana wangu here neniwo kana asiri kuda mwana wangu kana kuda mwana wangu asi pfuma yangu ndiri kuida mushure kuenda kutumira vamwe vanhu kumba kwake vanokwana kuita zvikamu zvike pane zvikuru zviviri kuti enda kunobvunza mukwasha wangu kuti andizivewo mukwasha wangu andizivewo asi achirikugara nemwana wangu mushure kunge aziva ndakuda pfuma yangu ndopanakazona akiya imba atumidza mwana wechinda anetsana handosakana kwasekuru kurevota zvirokwatiraumini tine nyaya yeda kuti gadhisani kuseri kuno kuti agatigadhisani nyaya yedi uyu mukwasha haana kutera mwana mudzimai wake kwasekuru kwakaanga kuti vasauramusakana mwana wangu akadzuka auya kumba ndikati nhasi hausi kurara papi pano tida kuziva kuti chii chiri kunetsa kumba kwako chihandei kumba kupi kumba ikoko patakasvika kumba kwomukwasha wangu ndakaona roko rakakiwa makiya anga atakura mwana uyu haasi roko renge rakiya tikaedza kuda kubata foni yemukwasha uyu haana kudayira ndikabata mukurumbai wangu kuti nai kurumba yangu chiranzi ariwa nhau yavana haipindirwe ndiri kurufu gredere ndikadaiwa zvakanaka kana wabva ugredere unofuna nekukonze chitoswara nawo haana kuuya kusvika ndazoona kuti nguva yareba regai ndiende kuvakuru vagore kuti zivise kuti chii chiripo panzvimbo zvijeke ndosaka ndipano mambo sekutonga vamakatonga vhiki rapera makati sonda yapera kuti ayo muzodzoka ndosaka tadzoka kuti zvijeke makaudza muchiti azouya nesadombo wake nasadombo wake pamwe chete nani nemunhu akabata ane umbowe pafoni kuti azojekesa sori yaakapa saka nhasi unotimunza akushandura nhau chidzi apa akuda samanisi samanisi iyo inini samanisi kuti ntoke manya ndini samanisi iyo ndini ndakacheka akati handina mari ndikacharenja futi ndakabhadhara samanisi iyo yokucharenja kuti bhosha yangu itongwe ipinde saka nhasi kuno akuda samanisi kozvaakada ichokwadi kuti akabata mwana wangu akadii kuya kwamangu seizvozvi kuti ndabata mwana wenyu nechikobva nezvobva nyaya yamwana wangu kuti ayo nhau iripo ndekuti mwana wangu akaenda kusvika kumba kwake ngatenda weda mo blessing usuri kuda mulomo wako lolo mbacho zvayaoma kuita sei panogara kike ikona takubvunza so tengitanda kuita way forward uri kuona imba yacho yaoma inogarikika here uri kunzwa zvakutoraindoti ajeka ndiri kuure hwangu handakaita nevana kutati vana hasi vake kubva akabvira kare ari mwana wokutanga ndaiona chitasorwa naamwene wangu naiye mukicheni ndichipinda kudai ndaingoti zvakaoma achitondudza pekutanga ndakamboenda kumba kwedu akati ndigare nehure uri hure wakundimanikiza kugara newe nani mukadzi wangu wakuda kuda kubva mwana wokutanga ndakamboenda kumba kwedu akazouya akati awa wangu warudiki ndakumbirawo mhuri yangu ndakabvira kare kunakobvunza ndosati takupa mukanakuita nishoti tabeli yako ko iwewe uyu uchiri kumuda iwe hauchada saka pasina imba hapana kana kuvakika pavakike takakupai counseling makawana counseling handikwanisi kutaura handikoni iwe teererai munzwe teererai musazotora kudenga kure kure kudenga kure kure asi Mwari vari pakati penyu imimi hazvikurudzirwe zvamuri kuita and you've got no rights or powers yokusvika pakudeclare kuti inini ndaakudai. Vana vamakaberekava makanga mavati muchazovasiya munzira here imimi vasati vakura pakati penyu imimi vaviri noti pamakaita vana ivava manga muri vaviri. Nhasi ndipo pamakuya moda kuti kuratidza kuti makachenjera. Vana vosara dziri nherera. Tine vana vari kufamba munyika umu vari kutambudzika. Iwewe wanetowe nemukadzi kudhara zviri kutokunakira. Mwana uyo akaendawo akawanawo chikomba akawana murume anomuroora aende kunofarira kuchengeta vana vemumwe murume because baba wake aripo. Iwewe ukanotora mumwe mukadzi wacho ariko kumba kwako izvozvi aende kunofara kuchengeta vana vemumwe mukadzi.
Ipapo tangai mabafunga musati mauya, musati maita zvamunenge maita mukati menyika. Because ipapo handiparegere pakadaro. Kana vana vachienda kunosafa imimi vabereki, muri kutoenda mberi nokuda muchikonzeresa izvozvo. Vana vakandanopindira kuti mudanani. Bhutsu zvakuti yakushinyira paukaona kuenda kunoona iwewe wanga usingazive. Wana vana vangani neuyu? Vana vatatu. Kutamba ikoko. Wanga usati wasangana neuyu azotora moyo wako nhasi. Mukati menyika muri kutenderera mishonga, mukati menyika muri kutenderera miteuro, mukati menyika muri kutenderera kuvhutana, mukati menyika muri kutenderera kuvhiringidzana pfungwa. Mhepo dziri kusumuka, dziri kushanda, dziri kufamba. Amusati matanga mukati merwendo rwokurarama, kuroorana kune mirawo. Saka tosvika pakuzvibhana here kuti hapana kamunhu kanoenda kunotora mwana womumwe munhu kasati kasvika patsvitsa yokuti kakwana kuti kaite imba. Because kureva kuti muri kuda kutora vamwe vana vevanhu movashandisa, movaabhusa. Iabuse. Iye zvino vana vako vari kutambudzika vari Samuel. Maintenance ndio rudo rwevana. Terera. Maintenance ndio rudo rwevana. Maintenance ndio rudo rwevana. Ukaona zvinhu zvasvika pazvasvika zvinenge zvarimo. Chirega ndikubetsere. Chirega ndichikubetsere. Asi kuti achibati andaremerwa zvakadai. Chirega ndikubetsere mwanangu. Chirega ndikubetsere. Inini handiregedzi zvakadaro. Ende madecisions yenyu yokuti ini ndaramba, inini handichadai ndazofunga zvakati. Inini ndiri kuti let's go an extra mile. Then extra mile ndiye kureva kuti imimi tichambotamba tese mukati menhau iyi. Vese vamuri kutaura ava ndakuisa vanhu vangu vachaongorora nhau iyi. Ichokwadi here kuti pane kumba wakambosiya waloka pamba pako iwewe? Atezara vako vari kunyepa? Ndati atezara vako nhau yeroko vanyepa here? Alright, fine. Chindirega zvichafamba mukati memainvestigations yangu. Ndichakubuditsira mari zavo nemararamiro yamuri kuita. Ende ikoko kwacho kwamuri kuenda tinenge tiri teshe, hapana pasina mhepo. Iwewo kwaunofamba kana une kutadza kwauri kuenda kunoitawo zvese zvichabuda pachena. Iwewo kwauri kuenda weko zvichabuda pachena. In the interest of your own children. Vana vako iwe ndio vatikuda tinunura. Saka ndazvinzwa. Saka gaba akauya unozvikwanisa kuzvimirira iwe. Wauri kutaura gaba akadzi auya munomudana unogona kuzvimirira iwe. Ndati unogona kuzvimirira iwe. Achazvimirira semamiriro azvaita. Chiita tione ticlear tione. Nhau yenyu ichianda kumbirawo ndakuenda kumaintenance mari vana vakuenda baba vangu ndowakumira pachikafu chekutakura vana. Izvo zvane 3 months ya180 asi kubhadhara maintenance vana asi kudzidzisa akabhadhara $25 ainopedzwa mari yechikoro. Mwana kuda matextbook zvekuchikoro zvakakwana hana. Uyu musikana uyu haana kubhadhara kana sendi vemwana. Izvo zvekutakura vana. Okay, uyai muzomhan'arawo kudarire kwangu tozoona kuti muri kurarama sei. Panguva musha, this family needs counseling. Tora ma details yavo. Ipepa reiri.